Jaringana. Jaringana. Oringana. Oringana. Jaringana. Jaringana. Tinotenda. Tichada vachativerengera zvakanyorwa. Anotiverengera zvakanyorwa pano. Tinotenda Mwari nechikamu chatasvitwa. Ndichaverenga zvakanyorwa pachipo chokupedzesera chapiwa kuhama yedu yakatisiya sekuru chamunorwa chamisa, Mr. Chomunorwa chamisa, a man of love and peace, murume wakanga aine rudo, murume waikurudzira runyararo, murume waikurudzira kuyanana kwakanaka. Pakanyorwa kuti vakaberekwa musi wa 8 October 1967 vakatisiya kuenda kunashe musi wa 21 November 2023. Tikaverenga zvekare pakanyorwa shoko ramwari Psalms 4 verse 8. Ndichavata pasi nerugare, ndibatwe nehope, nekuti ndimi moga makandigarisa pakasimba. Ndichavata pasi nerugare, ndibatwe nehope, nekuti ndimi moga makandigarisa pakasimba. Shoko rakanyorwa riri pekupedzesera riri kuti zororai murugare gono, mururu nemuridzo. Tinoda kutenda basa rakanaka, chipo chakanaka chakaitirwa kuna sekuru wangu, chipo chakanaka chakaitirwa baba, chakaitirwa mwanakomana, chakaitirwa muranda wamwari, wakatikurudzira rudo, wakatidzidzisa kufa.